Tinokugamuchirai vateereri vose, vamwe vakanditarisa panguva dzino, vamwe vari kuteerera munzvimbo dzakasiyana siyana. Zita rangu ndinonzi mufundisi C Gomba veApostolic Faith Mission in Zimbabwe. Tinoremekedza vose zvikuru sei mutungamiri wekereke Apostolic Faith Mission in Zimbabwe, Bishop A.D. Madawo. Ndoda kutora mukana uno wandatenderwa kuti nditaure kwamuri mose shoko raMwari panguva ino kuscripture kana kuti kurugwaro rwandichaverenga panguva ino. Runobva kuna Genesis chapter 37 pavhesi ya 3 and 4. Runoti, zvino Israeri akanga achida Josefa kupfuura vanakomana vake vose, nokuti aiva mwanakomana woutana hwake. Akamuitira nguo yakanaka yakareba ina maoko. Vakoma vake vakaona kuti baba vanomuda kupfuura vakoma vake vose, vakamuvenga vakasagona kutaura naye nomufaro. Ndichaverenga zvekare kuna Ruth kana kuti Rute pachapter ya 1 verse ya 20. Inoti, akati kwavari, regai kundiidza Naomi, asi mundiidze Mara, nokuti Wamasimba Ose wakandiitira zvinovava kwazvo. Scripture yedu yekupedzisira urugwaro rwopedzisira tinoruwana kubva kuna vaEfeso chapter 4 from verse 31. Inoti, shungu dzose nokutsamwa nehasha nokupopota nokutuka nezvakaipa zvose ngazvibviswe kwamuri. Tichanamata. Tinokutendai Mwari nemukana uno wamatipa wokuverena shoko navateereri vose. Tinotaura kuti Mweya Mutsvene batai nekutaura kuhana dzavateereri navose vachange vachiona chirongwa chino chekugoverana shoko raMwari muzita raJesu Kristu. Amen. Toda kutaura pamusoro wenyaya unonzi iwo mudzi wokuvava, nechirungu dealing with bitterness, but zvikuru sei neshona mudzi wokuvava. Chinonzi icho mudzi wokuvava chii, kana kuti chinonzi bitterness chii? Tikatarisa even zvisiri mushoko raMwari, bitterness kana kuti mudzi wokuvava une chekuita nekubatikana mupfungwa, nekubatikana mumwoyo, nekuda kwepain, nekwemarwadzo atinenge tasangana nawo muupenyu, atinosangana nawo mukukura kwedu, atinosangana nawo mune vatinogara navo, mune vatinoshanda navo, mune vatinoenda navo kuzvikoro, vatinoenda navo kumayunivhesiti, kumakoleji, vatinorima navo nevavakidzani vedu. Chinhu chinonzi bitterness chakafanana nepoison, kana kuti chakafanana nenduru yekuvava. Kune vakambovhiya mombe, munonzwisisa kuti pane part yemombe kana kuti yembudzi kana gwai inonzi nduru. Chinonzi nduru, vanovhiya vanonzwisisa kuti hachifani kuteukira panyama, hachifani kusanganiswa nezvichadyiwa nevanhu, nekuti kana chikasanganiswa nezvichadyiwa, nyama iyo ichava poison, inoruza kana kuti inoshaya unaku kana kuti kutapira kwayo. Ndo zvakafanana nechinhu chinonzi bitterness, kuti kana muKristu ava nechinhu chokuvava maari mumwoyo make nemupfungwa dzake, even akaitirwa zvakanaka haangazvioni kana kuzvigamuchira, anongozviona nepfungwa dzekuti pamwe vari kureva zvokuti. So pascripture yandaverengesa tinosangana nemurume anonzi Joseph, mwanakomana waJacob, aiva nemabrothers ake ari mushoko raMwari atinoziva, vana Rubheni, vana Judha, vana Isaka, vana Levi nevamwe vakadaro. Mumhuri yavo yaiva nebarika. Joseph aidiwa nababa vake, baba vake vachimuda, zvakaita kuti madzikoma ake asafara naye, madzikoma ake ave neruvengo rwakadzama kuti waya achidiwa. Pamusoro pekudiwa, akagadzirirwa jasi kana kuti hembe yainge yakanaka, zvikawedzera ruvengo kana kusagamuchirwa kwake. Pamusoro pejasi raakagadzirirwa, akatanga kurota hope. Pakurota hope kwadzaaita, dzainongedzera kuti mune ramangwana rake rakajeka,
mune ramangwana rake achava murume une simba, mune ramangwana rake achava neutongi. Zvikarwadza madzikoma ake kusvika vava bhita, vasingachamugamuchiri, vava kurwadziwa kuti munhu uyu unofanira kufa, munhu yaafani kuva pakati pedu. Mukaona musi waakatumwa kumabrothers ake, kuvakoma vake, aenda kuvakoma vachimuona, vanorwadziwa nokuda kwake kuti uyu toda kuona kuti kurota kwake kuchavei, ngatimutengese, ngatimuuraye. Ndo yaiva idea yekutanga, kuti ngatimuuraye. But vasina kumuuraya, vakazomutengesa akaenda kwaakaenda. Zvese izvi zviri kukonzerwa nechinhu chinonzi bitterness. Ende chinorwadza pamusoro pebitterness inogona kuwanikwa kumunhu ane makore achinamata, kumunhu akabhabhatidzwa, kumunhu anotaura nendimi, kumunhu anoprofita, kumunhu ane zvipo zvimwe zvamweya mutsvene zvatingaziva, munhu anopfeka bhachi rekereke, munhu anogara kubhenji rekumberi mukereke, munhu anoimba kune vanoimba, kumunhu anoita zvekunamata. Chinhu chinonzi bitterness chinorwadza pakuti hachibatiki, hachioneke paface value, nekuti chinogara mumwoyo. Chinokonzera bitterness chii? Chekutanga, munhu zvaanotarisira zvikadhileya nezvivimbiso zvikasazadziswa, munhu anogona kumera mudzi wokuvava maari. Zvaitarisira kuti zvichaitika, zvaakapromiswa, man-fulfilled promise, vanhu vakasangana nemabroken promise, vanogona kuva nemudzi wokuvava maari. Kana zvinhu zvikadhileya, zvaitarisira kuita ari pa30 years, makore 30, zvaitarisira kuita ari pa40 years, otoona kuti ndasvika pamakore aya, but vadiki kwandiri vatopfuura, vadiki kwandiri vakugona zvimwe zvandisina kukwanisa kuita, anokwanisa kuva nemudzi wokuvava. Tikaenda pana Genesis chapter 16 verse 1 to 5, Sara mudzimai waAbhurahamu ainge atodhivhelopa mudzi wokuvava, nekuti Mwari akavapromisa mwana, but mwana haana kuuya senguva dzanga dzakatarisirwa. Haga aiva mushandi wake akaita mwana iye asina. Izvozvo zvega zvakaita kuti ave nebitterness, kuti mumwe munhu awana zvausina, mumwe munhu agona zvaunga uchitarisira iwe asina kuitika kwauri, panogona kutova nemudzi wokuvava. Tinouona pane dzimai anonzi Sara achirwadziwa kuti Mwari wanonoka zvaakavimbisa, ende muranda wake akava nemwana. Chimwe chinhu chinokonzera bitterness chii? Death and loss. Dzimwe nguva tinorasikirwa nevadikani vedu, nevana, nana mai, nana baba, maparents, or vabereki, vana mbuya vedu, vana sekuru vedu, vadikanwa vari pamwoyo wedu, vanoenda tisina kutarisira. Vaitibatsira vanoenda tisina kutarisira. Vaenda tinogona kupindwa nomudzi wokuvava. Vhesi yandaverengesa kuna Ruth chapter 1 verse ya 20, mudzimai anonzi Naomi anoti musanditi Naomi, because ndakafirwa nomurume, ndakafirwa naatezvara, saka mandiri Jehovha wakandiitira zvinhu nokuvava. Saka ndidaidze zita rinonzi bitterness kana kuti mara. So mudzi wokuvava unogona kukonzerwa nedeath and loss. Vamwe vanhu makafirwa nehama dzamunoda 10 years ago, 20 years ago, 30, 50 years ago, asi ukafunga pamusoro pazvo kusvika mugore rinei, unonzwa kurwadziwa, unonzwa kuti aiwa zvaisafanira kudaro, unonzwa kublema nokupa mhosva kuna Mwari, kune vamwe vanhu hama dzavo, pamwe ndo vakavauraya, pamwe ndo vakadai. So death and loss inogona kukonzera bitterness. Kwete death yevanhu chete, vamwe makambani enyu akawira pasi, vamwe zvamaitarisira maprojects enyu akawira pasi. Awira pasi, wakapinda mubitterness, wakapinda mukurwadziwa, ukava nemudzi wekuvava. Chero kaitirwa zvakanaka, hauchanzwi kuti zvakanaka. Chimwe chii chinokonzera kuti sevana vaMwari or semacitizens emuZimbabwe munhu ave nechinhu chinonzi bitterness? Kuva short changed of opportunities nemaprivileges, kuti zvawakavimbiswa zvokona kuzadziswa. Vanhu vakati vanomira newe vorega kumira newe, vanhu vakakuvimbisa kuti vachakutora kumusha vokuendesa kuBulawayo, vokuendesa kuSouth Africa, mukoma akaenda kuUK, akaenda kuAustralia, but
akazoshanduka. Vamwe manga muri kapo, muri murume nemudzimai, ukabatsira mudzimai kuenda kudiaspora, ukabatsira murume kuenda kudiaspora, asvika ikoko akashanduka. Izvozvo zvinogona kukonzera bitterness. Tikaverenga mushoko raMwari, Esau naJacob, ropafadzo yaenda nemuning'ina wake, akava bita. Ukaverenga shoko raMwari rinotaridza kuti Esau akava nekushungurudzika, akava nekuungudza kuti muning'ina wangu handichita, muning'ina wangu wandibiridzira privilege kana kuti opportunity yandaifanira kuwana. Zvinogona kukonzera zvekare bitterness. But tikaverenga story yaJoseph pana Genesis 50 verse 20, anoti zvakaitika kwandiri maitarisira kuti zvindiurayi, maitarisira kuti zvindiparadze. Joseph haana kuva bita nekuda kwemaexperiences ake. Joseph haana kuva bita because of betrayal. Joseph haana kuva bita because of kutengeswa kwaakaitwa nemabrothers nevana vamai vake. So patinosangana nekushanduka kwemapromises, patinofirwa, patinosangana nemalosses, vamwe dzimba dzedu dzakatsva, vamwe zvipfuyo zvedu zvakafa, vamwe takafirwa nevana, zvese izvozvo Mwari akazviita ane chikonzero chezvakanaka kumberi. Dreams. Munhu paanoona kuti zvandaifanira kuita ndiri mudiki, ndatokura, ndatochembera, handina chandinacho, vana vangu havana kubudirira, vazukuru vangu zviri kuvanetsa, izvozvo zvinogona kukonzera mudzi wokuvava kana kuti watingati bitterness. Prodigal son, mwanakomana akarasika aenda, apuwa pfuma nababa akaenda. Paakadzoka aiparadza, mukoma wake achiona muning'ina achigamuchira neuyo akaenda akarasika, akatanga paaifanira kucelebrata, kufanira kufara kuti muning'ina adzoka, muning'ina adzoka ari mupenyu. Hongu akarasikirwa nesirivha, hongu akarasikirwa nepfuma, asi upenyu adzoka nawo. Paaifanira kupemberera, akabatwa nemudzi webitterness, akakomblena. Paaifanira kunojoina pati, haana kupinda mupati, akataridza kushungurudzika, akablema baba. Chimwe chatinofanira kuziva zvekare, kana mudzi webitterness wakubata semukristu, wakubata as a citizen yemuZimbabwe, wakubata kucommunity kwaunogara, kulocation kwaunogara, kuuniversity kana kuchikoro kwauri, kumabasa kwauri, kumunda kwauri, hauoni zvakanaka, unoblema even vanokuitira zvakanaka, unoakiuza, kupa mhosva even vasina kukutadzira. Chimwe chinokonzera bitterness, mudzi wokuvava kwatiri semacitizens, rejection kana kuti denial, kurambiwa nevanofanira kugamuchira. Mumhuri mako dzimwe nguva hauna chaunacho, ukasvika pane vanhu haurecognizwi, haugamuchirwi, vanoshowa rejection, vanokushowa denial. Even ukataura zvine musoro hakuna anozviteerera, dzimwe nguva nemamiriro ebackground yako oro yezvaunazvo. So rejection nedenial inogona kukonzera bitterness. Ko tino overcome sei bitterness yatataurai? Tinoi overcome, tinoikunda nekuregerera. Tikaenda kuna Colossians chapter 3 verse 13, inoti forgive as the Lord forgave you. Regererai nekuti Ishe wakakuregererai. So number one, tinofanira kuregerera kuti dile nebitterness. Dzimwe nguva wakanganisirwa mucommunity yauri, kuchikoro chauri, wakabhuliwa uri mudiki, wakaabhuyuzwa uri mudiki, wakarambiwa nemurume, wakarambiwa nemudzimai, wakachitwa nemurume wako, wakachitwa nemukadzi wako. Forgiveness, ngatiregerere sezvo Ishe akatiregerera. Number two solution, surrender your pain to God. Pain yaunayo inokonzera bitterness iri mumwoyo, isarende. Mapisarema 55 verse 22 inoti cast your cares on the Lord and he will sustain you. Ndiye mutongi wazvose, pamwe takatadzirwa, pamwe takatorerwa zvaifanira kuva zvedu tikaita bitter. Imwe solution ndeyekuti chii? Nanganidza kana kuti focus on God's promises. Vanhu vanogona kushanduka, vanhu vanogona kuchinja, asi zvivimbiso zvaMwari ndezvechokwadi. Numeri chapter 23 verse 19 inoti vanhu vanoshanduka. Jehovha haasi mwanakomana wemunhu angareva nhema oro angashanduka. Vanhu vanoshanduka. Ngatibatire pazvivimbiso zvaMwari. Imwe solution ndeipi oro? Anza, minduro. Pray for renewed heart.
yatinowana kuna mapisarema nekuna jeremaya yaanoti create in me mwoyo mutsva, mapisarema 51. Bitterness unokwanisa kuikunda nekuita renew nekushandura nekuenda pamberi paMwari kuti ndipei mwoyo mutsva. The last one, solution among men, kana kuti pamasolution akawanda, zvikomberedze nevanhu vane godly, vane humwari. Vanhu vane humwari havarambi vachikomekedza kuti wakatadzirwa, rivenja wakatadzirwa, ramba usavaregerera wakatadzirwa, taura mashoko akaipa pamusoro pavo. Zvikomberedze nevanhu vane humwari, zvikomberedze nevanhu vanokusimbisa, zvikomberedze nevanhu vanotaura zvakanaka, kwete vanoshukudzira moto, kwete vanowedzera kutadzirwa kwawakaita. So sevana vaMwari, sema-citizens ari mucommunity, ari munyika ino yeZimbabwe and beyond, nevari online vese vari kutiona, ngatidhilei nemudzi wokuvava. Tikasadhila nemudzi uyu, unosvibisa zvese zvakanaka zvatinoita. Even patinoitirwa zvakanaka, unoshuvira vanhu zvakaipa, dai varwara, dai vafa, dai vasina kubudirira. Unotozonyanya kuwedzera kurwadziwa vauri kushuvira nebitterness yako kuti vasabudirira, woona vachibudirira. Tinonamata panguva ino kuti Mwari ngaakuitirei zvakanaka vateereri vose vanga vakatiteerera nevachateerera. Mwari ngaakuitirei zvakanaka, akubatsirei kukunda bitterness. Ndichanamata. Tinokutendai Mwari muzuva ranhasi neshoko ratagoverana nevateereri vose. Imi Mwari ndimi munotipa mwoyo mutsva. Gadzirai mwoyo mutsva matiri pauri kurwadza, paune pain. Imi Mwari wokudenga muri musimbisi. Imi Mwari wokudenga munoporesa kunyange mavanga ari mwoyo yedu asingaoneki namaziso. Tinotaura kurapwa kwemwoyo, kurapwa kwema-emotions, kurapwa kwepain iri matiri. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen.